boys and girls. Oh, we are already on day 3. Wow. I'm so happy. You know, I'm enjoying this week, boys and girls. Ndiri kufara. Oh, ndaneshamwari wena kuchivu uko kwamurambinda maiwe kubocha my shamwari dzangu. I've been receiving calls, I've been receiving messages, WhatsApp. I'm so happy. I'm glad you are following this program. Day 3. Yes, we are starting day 3 now. Before we start, should I introduce myself, boys and girls? Makundiziwa, I am Mrs. K. Yes, and with me is Uncle Mta. Dofunga makundiziwa mese at this time. All right. Let us start with a song, right? Yes. Let's just sing a song. And we sing together this song. Yes, so we are going to sing the song. We stand together as we sing praises to our Lord and King. I am the church, you are the church, we are one. From here through eternity, we will live in unity. I am the church, you are the church, we are one. Young and old, short or tall, black or white, big or small, we are more than just a building on the street. I love you, you love me, and together we will be the Church of God, a worldwide family. Everyone, we stand together as we sing praises to our Lord and King. I am the church, you are the church, we are one. From here through eternity, we will live in unity. I am the church, you are the church, we are one. We stand together. Okay, again. And we sing praises to our Lord and King. I am the church, you are the church, we are one. From here through eternity, we will live in unity. I am the church, you are the church, we are one. I am the church, you are the church, we are one. Sure, I am a church and you are a church. Let us all bow our heads as we pray. Let us put our hands together. Right, let us pray. Ngatinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, taungana mcamp meeting yenyu kuti tigodzidza pamusoro pezvokuru wenyu. Tidzidzisei sevana, tigozvinzwa zvamunotaura kwatiri. Muzita rambo Jesu tinonamata. Amen. Amen. Do you see this? And do you see this? What is it, Uncle? And do you see this? This we don't see. All right, let me tell you, Gutichi. This is a cell tape. Inoshandei cell tape. Sellotape. Kunama. Inoshanda kunama. Kana shanda kunama kaki plastic cover yako pa bhuku unoishandisa uinamisa onama. Kana shanda kubatanidza zvimwe zvakasiyana unonamisa ne cell tape. Right? I have also this, the paste yatinoshandisa kuchikoro patinoita zvese toishandisa iyi zvakare. Toishandisa kunama kuti tiname macrafts edu agonaka agoita zvakanaka iri glue yakanaka iripo panapa tinoishandisa kuti sei kunama. Let's move to the next thing. This is our sticky stuff. Munoiziva mese
tikaishandisa toishandisa kuita sei kunamira machatsi mukirasi, toishandisa kudii, haizi yekuti tiisire vamwe pamatrauzi tozodzi tigarira stick stuff. Aiwa, ndeyekuti mukirasi mugochena nezvatinenge tanamira. It's also to attach kunama kuti igobata. Ko, what about this? This is a button. Button tinorishandisa chii? Ndo rinoita kuti tibatanidze kana tikada kuisa maziso pazvidhori zvedu toisa mabutton. But kana tikada kuti hembe dzedu dzigonyatsobata zvakanaka tinoisa mabutton. It's used to hold hembe yakabatana. We also have this. What's this? A stapler. That's a stapler. Basa rayo nderekuti kana tine mapapers akawanda tinoita sei? Tinoabatanidza. Kana achinge abatana haachakwanise kuseparateka. This stapler inotibatsira. There's also this pin. Ndofunga vamwe hamukwanise kuiona, but some you can see this pin. Pin iyi inoshanda kuita sei? Kuti kana tine zvatiri kuda kunamira on a notice board tinoita sei? Tinozvinamisa. But there is something chinoitika kana ndichida kuti ndibatane nasomeone, nehama dzangu, nemafriends angu. We cannot hold together with friends using a stapler. Hatikwanise kubatana neshamwari tichishandisa glue. Hatikwanise futi kubatana neshamwari tichishandisa sellotape. Hatikwanise kushandisa button kana stick stuff. Toda chii kuti tigobatana neshamwari dzedu? Can you tell us, Miss K, tigonzwisa kuti tinoda kushandisa chii? Yes, Uncle. Yes. You know what? Really, you've told me about glue, about a button, Yes. a sellotape, a stapler, a drawing pin, and a stick stuff. Yes. All these things have one thing in common. They are used to attach things together. Yes. Zvinoshandiswa kubatanidza zvinhu. Yes. Asi muupenyu, boys and girls, tadzidza tikaimba kuti you are the church, I am the church, and we are one. Yes. You know, there's a verse that I love, boys and girls. Tisati tadzidza pamusoro peizvizvi rinowanika kuna Ephesians chapter 4 verse 32. Let's all say that. Ephesians chapter 4 verse 32. Let's do it again. Ephesians chapter 4 verse 32. Yes, what does it say? It says, muitirane moyo munyoro. Moyo munyoro. Munzwirane tsitsi. Munzwirane tsitsi. Mukanganwirane. Kukanganwirana zvatinenge tatadza. Nechirungu rovati be kind and compassionate to one another, forgiving each other. Be kind, be compassionate, and forgive one another. That's Ephesians 4 verse 32. You know what, boys and girls? In life, there's this saying, no man is an island. Sure. At one time, you need to borrow a pen. Maybe so you need to borrow a pen. But you know what, boys and girls, you don't just move, and then you meet someone in the corner and say, can you please have a pen? No. You know what you do? You look for your friends. And remember, no man is an island. You have your brothers, you have your sisters. When we patenda uchikoro, tinoenda uchikoro kure. Do we walk alone? Tinoenda take guide uchikoro ikoko. No, boys and girls. Tinofamba nevamwe. But you know what? Tese semuri kuchikoro, kuchechi. Like the papers, like zvatadzidza kuti glue, we need to be together. Sure. Kunge tiri vanhu vakabatana. But what is it that should hold us together at school, at church, as a family? Is it a button? No. Uncle? Unogona kunamira button apa ere nabrother wenyu matobatana? No, you can't. Can you use a glue? No, we can't No, use glue. you can't. Can you use a stapler? You can't use a stapler. What is it that should hold us together? Yes.
It is The love. Uh-huh. L-O-V-E. Who? And what's that in Shona? Rudo. R-U-D-O. Yes, only love can hold us together. It's not easy, boys and girls. Hazvizinyore kuti unofunga kuti unogona kuitira munhu moyo munyoro usina Sure. rudo. You can't. Unofunga kuti unogona kunzwira mumwe munhu usina rudo. You can't. Haugone kumukanganwira. You know what? I know. I also have a brother. I also have sisters. I remember when you're growing up, there was a time I would always remind them kuti ndoda kukutaurira wakaita zvakati. Oh, you know, sometimes ndine zvinhu zvangu zvinonaka ndobva taenda kunotamba wobva wanditi ndipo. I couldn't give them because, you know, musina rudo. But kana uine rudo, you would always want to share. Because, yay, my biscuits ndatengerwa namama. Tomorrow when I go to school, I want to give them to so and so. This chandaitirwa naningi. Tomorrow kana ndasvika kuchikoro, ndoda kubva ndadaiso. Kana ukaona mwe munhu asina ballpoint. Kana uine rudo, you know, even ari a stranger, can I borrow your pen? You can freely give because of love. So boys and girls, only love can hold us together in our families. Kona muchirwa ne brother yako ne sister yako. Sometimes it's because there is no love. Where there is love, you can talk, sit down and talk and say, Budi, kwapa maita say. Or you can actually say, I'm sorry, Yes. sister. Ndokumbira regerero. Ndakutadzira. But love, kana love is simple. What do? You always say, Desha, kwesh, hajna basa, konondite. No, that's not right, boys and girls. That's not right. Isusu, sevana vamwari, we should tinofanira kunge takabatana, takasunganidzwa nerudo, nelove, mukati memhuri, kuchechi, kuchikoro. So, remember our memory verse, Ephesians 4:32. Muitirane moyo munyoro, munzwirane tsitsi, mukanganwirane. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other. Wow, boys and girls, I know you're there. Yes. You also have your brothers, you have your friends, and you're saying, God, help me. I want to have love within me so that kana ndakutamba neshamwari dzangu nditambe nerudo ndichivaitirawo moyo munyoro. If you are there, please raise up your hand. We are going to pray. Let us pray. Our Father, who art in heaven, thank you, Heavenly Father, nekutipa example yerudo. Tibatsirei sevana, tiitirane moyo munyoro, tikanganwirane, uyezve tiitirane tsitsi. Rudo rwenyu rugare nesu nekusingaperi. Amen. Amen. Thank you, boys and girls, for listening. It's love that turns around the world. Ndoinoita kuti nyika igotenderera. From me, Uncle Mta, and who? Mrs. K. It's bye. Ndinokuchingamidzai zvakare vana, nhasi iday 3 zuva radio rechitatu remusangano uno. Handitika ndinoimba kuti vangani venyu vari kufarira musangano. Zvakanaka, tose tiri kufara. Handitika nhasi day 3 tiri kunzwa pamusoro peparable inonzi the mustard seed. Munoziva mustard here? Ndoziva kuti mese munoziva. Handitika saka garai makateerera. Iwe mukomana nevava vadiki vese, aiwa garai pasi mese, garai pasi. Zvanaka. Handitika Sister Rufaro Mativenga vari kuuya pano vachitaura neparable inonzi the mustard seed. Handitika chiteererai. Hello, boys and girls. My name is Rufaro Mativenga, but you can call me Auntie Fafi. I hope you are doing fine. Kumba munenge mchiterera and you do not fight. Okay, tisatapinda muleseni yedu. Shall we pray? Kuna mwari baba uri kumusoro kudenga neshe Jesu muponesi wedu. Tunouya pamberi penyu sevana kuti Ishe wangu dai mungangova nesu tingagara takateerera apo takunzwa leseni tigokwanisa Ishe wangu kuita zvinoda shoko renyu. Tanamata zvese chipota nezita raJesu. Amen. Okay, nhasi
kutaura pamusoro pe-the little faith that moves mountains. Story yedu yete tichiwana panechi the parable of the mustard seed. So lesson inoti the little faith in us must grow to help others. And our key text chamber song, and then imimi mobva manduzoti ivesi ripanditi I can do all things, I can do all things, I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things, I can do all things, I can do all things through Christ who strengthens me. Yeah, I think makuzoti ivesi ripanditi. I don't uzoti ivesi ripindani. Okay, regai ndikuudzei. Philippians 4 verse 13 inoti I can do all things through Christ who strengthens me. Inoti chi? I can do all things through Christ who strengthens me. Okay, ike zvine zvindimubvunza doda kubvunzai. Tomboti mumba matakagara munomu mubva mapinda hosi. Munhu wese anokwanisa kuiona. Yes, why? Because it's so big. Saka munhu wese anokwanisa kuona kuti hii mapinda hosi. Kumukapinda svosve. Ndiani anokwanisa kuona? Izvozvi pana anokwanisa kuona kuti mba munomu kutopinda svosve. Hapana handiti. But vamwe vanogona kuriona, but vakawanda hatimbozvione. Why? Because it's so small. But zvinoreva here kuti shosha haripo. Riripo and is alive. Chiripo ndechekuti hatikwanise kuriona sezvatinoita hosi, because hosi ihombe. Handiti. Kupani akambodyara ka small seed ndobva kakura kuita plant hombe. Vana mama vanombodyara mugarden handiti ichi. Yeah, maize seed. Kuti ka plant ka seed kadiki handiti. But then inobva yakura kuita ze plant zehombe. Then now toda kutaura pamusoro pe the mustard seed. Jesu yaakaudza chi kune madisciples ake nevamwe vanhu vanga vakaungana ndobva avaudza pane the parable of the mustard seed. Okay, we're going to read from Matthew 13 verse 31 and 32. Inoti, another parable he put forth before them, saying, the kingdom of heaven is like a grain of mustard seed, which a man took and sowed in his field. It is the smallest of all seeds, but when it has grown, it is the greatest of shrubs and becomes a tree, so that the birds of the air come and make nests in its branches. Saka apa Jesu aifananidza umambo hwekudenga nemustard seed. Zvikanzi kasidhi kadiki diki pane mamasidzi ese amunoziva. But chikadyarwa chinokura kuita muti muhombe zvekutoti mashiri dzinobva dzatoivaka madendere avo pai mumuti imomo. Saka Jesu anobva ati, no, vana vangu, handidi kuti mumirire muchange maita zifeithi zihombe kuti muzotanga kubhilivha mandiri. Hanzi munongoda faith yakaita semustard seed. Ndo yega yaunoda. Because mamustard seeds hanti haramba ari madiki. Ukaidyara mustard seed yako ubva watanga kuidiridzira, inobva yakura kuti zimuti zihombe zvekuti unogona kuita muhombe taller than you or even taller than me. Saka Jesu anoti, inimi vana vangu handidi kuti mumirire kuti faith yenyu itange ita kunge hombe yekuti yehosi rekuti munhu wese anoona. Hanzi chireketa kunge kaant. It's okay. Izvozvo zvakadaro, it's just okay for you to start believing in me. Zvikanzi naJesu, umwe neumwe ukatanga kubhilivha mandiri, wobva waaccepta the gift of salvation yandinokupa inini. Hanzi zvoni, you are planting your faith like a mustard seed in my kingdom. That little faith is enough for you to be in my kingdom. Handi hapana munhu anotanga akaita muhombe sana mama sana dedi. Tese tinotanga tiri vana vadiki, but then tobva tatanga kudzidzira kutaura, todzidzira kufamba, then totanga kudzidzira zvinhu zvakawanda. And even now we are still growing. Hanti zvanzo zvakangofanana nefaith iyoyo kuti inopedzisira yakuita sei ichikura muna Jesu. And chinoita ndechekuti mustard seed ukaidyara ikaita plant hombe inobva yatanga kuproduce mamwe mamustard seeds. Mamustard seeds ayaya futi odyarwa obva ita futi umwe muti, and the cycle goes on. Saka zvakangofanana nesu vana kuti wewe faith yako like a mustard seed ukabeliever in Christ, and then you start sharing your little faith with others, and then ubva vatanga kubeliever in Christ. Wangofanana nemustard seed iyaya yakura ikaita plant ikabva yatanga kuproduce mamwe maseeds.
saka nhasi chandoda kuti vana muende kumba makuziva ndechekuti the little faith in God can accomplish much through God. Saka usambofe wakasvika kuti saka inini ndoita sei nika little faith kangu. Hanzi it can accomplish much through God. Okay, now this is the end of our lesson. Shall we pray? Mwari Baba uri kumusoro kudenga, toda kutenda ine lesson ramatipa chitibatsire weshe wangu kuti tingakwanise kushare the little faith that we have like a mustard seed nevamwe vanhu kuti vagokwanisa kunzwa zvimwe zveukuru hwenyu. Tanamata zvese chipota nezita raJesu. Amen.